mudaro wedu kuva nemi pachirongwa My Story. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Sekutaura kwatinogara takaita kuti tinoziva kuti mukurarama kwatinoita tine nyaya dzatinorarama. Iyewo munhu achitongofamba kutongonzi munhu inyaya inenge ichifamba. Nhasi uno mustudio ndina advocate no rest Isaac. Makadini advocate? Ndinofara munofara here kwaZiva yeZimbabwe. Tinoziva kuti isusu mukurarama tine nyaya dzatinorarama uye dzinova dzatongosiyana siyana. Uyu ane yake, uyu ane yake, uyu ane yake. Imimi nhasi muri muno mustudio yenyu yakamira sei? Nyaya dzedu dzakawandisa. Asi I think muchidimbu nekuti nguva yatinayo tingangoti chidimbu. Ndichaedza kurondodzera nyaya yezvandiri. Saka vamwe pachirungu vanenge vachiiti myself or probably what I've gone through, because ndikati zvandiri ndinogona kupedzera ndakuzvidefine within the biblical context which I know I am, but I will talk about what I've done and what has been done to me, what I've gone through and what I ought to have gone through. Makazvarirwa kupi, mukakurira kupi, mukakura sei? Kuzvarwa ndakazvarirwa kunonzi kuMabvuku Clinic. Mabvuku Clinic iri muHarare. Ndo clinic hombe iri kuMabvuku uku. That was back then kunana 94 uku. Ndakazvarirwa kuMabvuku Clinic. Ndakakurira kuMabvuku. Ndo kwandinototi kumba. Though hangu ndakazokubva, munoziva Bhaibheri rinoti unozosiya mai wako unogara nemukadzi wako. Saka ndakazobva kuMabvuku. Now I'm elsewhere with my wife, asi ndo kwandakazvarirwa ndikakurira. Makakura sei? Tikuona iye zvinezvi ndofunga unenge tikakutarisai makapfeka maglasses ari dark. Yes. Muri kurarama sei? Makakura sei muri kuMabvuku? Vero, so inini nandione munogona kuti I am blind kana kuti I am visually impaired, zvichingosiyana nekuti uri kutaura ndiani. So pandakazvarwa ndichiona fandambokura mbichana, I think kusvika kuma around 3-4 years fandadevelopa eye cancer yakaita kuti maziso angu abviswe, vanoiti occlusion kana tisingakanganise in the medical field. So maziso angu akabviswa SAR2 because ainzi akange infectwa. Saka abviswa, from then ndakange blind. Saka ndakabva ndakura ndiri blind kubva that age kusvikana nhasi. Mukomana wechidiki anoda vanenge vari padhuze naye, vekutamba naye, tichitamba bhora, tichipusha majenjere, tichipusha matai. Imi makatamba sei hudiki hwenyu? I think zvinofanira kuti nditende Mwari nekuti ndakawanirwa nyasha dzakawanda wanda. Mukukura kwangu pandakaita blind, I think kuma 3 years ikokoko, around 4 years my father also passed on. Saka kwaiti ndanga blind uyezve ndanga nherera. Ndasara ndina mai vangu. When my father passed on, my mom was actually pregnant. Ndine munin'ina wangu tiri 2. Saka tasara tiri vaviri kudaro, tichazita wechitatu in the few months dzakateera. So ndakakura ndina mai vangu. Asi mai vangu ava, she was also fortunate kuti vaiva nehama dzavo, vanin'ina vavo nevakoma vavo namai vavo, vanova gogo vangu, vachirikona nhasi gogo vangu, vatakazinge tichikura tiri navo. Saka ini semukomana wechidiki ndanga ndiri mwana wana mama hobo. Kana nchiti ana mama hobo ndoreva kuti amai vangu ndo vaindiriritira primarily, asiwo mukuomerwa vaigona kumbondisiyawo namai nini, vobva vatora nyama, fish, matemba, means nezvakadaro daro vachinotengesa, nekuti kazhinji kana munhu achinge blind maneeds anowedzera. Zvatosiyana nekunge mwana asiri blind. Zvakafanana nekuti kunyanya nguva idzodzo waivhoziva kuti mwana uyu achada special care, achada chikoro chakasiyana nezvikoro zvinoenda vamwe vana.
and usually my expenses wofuti anobva awanda, ende semunhu anga asarawo ari chirikadzi. Initially baba wangu ndo wanga wari breadwinner because vaishanda, he was employed kuarmy. So pavakangoshaya mama vaya vanga vari housewife vakange vatone obligation yekuti vachitanga kuriritira mhuri since vakange vasara vari vega. Amuna toda kuti munditsanangurirewo zvakare kuti makatamba sei, nekuti andimozati kana tiri zvikomana zvidiki totodedzera kuti iwe hendei, kana kuri kugadzira mota dzemawaya, kana kuri kunopfura shiri, kana kuri kumhanya kuita mujahu chaiko. Imimi muchikura makanga muine shamwari here dzaiuya zotamba nemi, makakikawo chibhora rechikweshe here? So sezvandataura pandikati ndanga ndiri mwana wevabereki vakawanda, saka vabereki vangu ava vaikurudzira mama vangu, nekuti kazhinji amai vanenge vachitya kuti zvino mwana wangu zvaasingaoni, ndikamusiya kuti anotamba nevamwe, vamwe vachakwanisa kumutambira here zvakanaka, ko akakuwadza vamwe kana kuti ko iye akakuwadzwa. Saka zvaiva zvaita kuti ivo kana ndinawo ndakambonzwa because kuti ndibva ndati ndaiziva, but ndainzwa kuti vaitogara vakandibereka kana varipo kumusana, even ndatone 4 years 5 years even 6 years. But ava manje vanhu vandaiwanzozosara navo kana vachingoenda unotengesa vaiwanza kubva vaita kuti ndiende mune vamwe. Saka inini ndakakura ndichitamba nevamwe, ndichikura tiri kumabvukuku ndaitamba chikweshe nevamwe muroad, ndaipushawo matai nemajenjere ndaiita, uye maybe chinotonyonakidza chinobva chakurakidza kuti sure ndaitamba nevamwe ende ndenge ndanga ndine muskanzwa ndaichovha bhasikoro. Saka nanhasi bhasikoro ndotogona kutorichovha, uye ndaitorichovha ndiri ndega ndiri kumabvuku ikokuko. Saka inyaya yekuti ndaitamba nevamwe munoziva zvinoitika pavana, kana ndine shamwari wene bhasikoro ndomukumbira, mwana mudiki achaziva manje kuti uyu likelihood yekuti akware yakakura, saka ndimunyime because akaona andinyima anenge achitonasa anditira utsinye. Saka vakatanga kuti mupeiwo kwakutodzidzira bhasikoro paya kwakutogona. Vakatozoona kuti ndakunyanya kunetsera bhasikoro remunhu, ndakatozotsvagirwa rangu. Saka mukukura ndakange nditone bhasikoro ndiri kumabvukuku. Saka ndaitamba nevamwe, hakuna zvanga tisingaite, taitamba magames akawanda chaizvo, chikweshe, pane mamwe anonzi ana koksoka, pane zvese wishu chaiyo ndaitamba, chero pataimbosangana nevasikana patinotamba vakomana nevasikana tichitamba zvinana maflau, ndaitomhanyawo ndiri pakati pepe, ndikatemwawo ndobuda ndombonokandawo ndikapotsa kutema, asi nevamwe tinenge tichitamba. Ndofunga vanhu vadoyaisonzwisisa, nyangwe ndinoda kunzwisisa zvinoitika sei izvozvo, nekuti zvese zvamuri kutsanangura zvikazvi zvinoda munhu ari kuona. Kana riri bhasikoro unofanira kuona kuti ndiri kuchovha ndichienda uko. Ndofunga paundodzidziswa bhasikoro unonzi tarisa kumberi. Saka zvaifamba sei, kunyangwe bhora racho mukarikikirwa maiziya sei kuti rasvika pandiri? So chekutanga ndechekuti pane zvimwe zvinhu zvekuti kana ukachinzi taura uexplain, pamwe pacho unogona kutadza kutozviexplaina. Ndofunga Jesu achibvunzwa akanzi ko munhu uyu zvaasingaone zvakaitirwei, zvikanzi aiwa ndakazviitira kuti mbiri yangu ite sei, ionekwe. Saka vanhu vasingaone nevamwewo vakaremara vane urema wakasiyana siyana, ini maonero angu ndeyekuti urema uyu unenge wakaiswa kuti mbiri yaMwari ionekwe. Saka chaitika ndechekuti mukutamba tinotamba tiri vana, kana tiri vana tinenge tisina vanhu vakuru. Kazhinji vanhu vakuru vanotya kuti manje uyu zvaasiri kugona kutarisa kumberi akachovha bhasikoro achachovha achienda nekupi. Ini ndichitanga kudzidzira bhasikoro ndaidzidzira ndine vamwe vangu vana, saka andotanga tokubatira akatokubata achitokupusha, vaizongori kana vandiregerera ndotonzi ndikuchovha, vaizongondoti iwe chimira uko, ndototi kupisa pandaenda kuchovha ndiri ndega. Dzamana ndatozoona kuti aiwaka chini chindokwanisa tochichovha ndiri ndega. Road ndei ndichiziva, road ndaiziva, zvafanira kuti nanhasi ndinongoziva. Saka kuziva kuti kona apa tena apa pane goronga ndaitoziya chero ndiri pabhasikoro. Mota kusadhumwawo dzanga dziri nyasha dzaMwari, nanhasi handisandadhumwa, asi bhasikoro ndofunga kuti munhu anoona chero asingaoni, tese tine potential yekudhumwa nemota tiri pabhasikoro. Saka ndo madzidziro ndaita bhasikoro. Bhora ndaitotamba zvisingaiti, ndaitoziva kutoti ndaitombotamba ndiri kipa ende pachitorowa bhora ndichitobata, kana kuti ndiri mukati ndichitopasirwa ndotomhanya naro ndotogowesa, zvekuti vanhu ndakakura nawo, mukaenda kwandakakurira kune vanhu ndakakura nawo
kwavari hazvishamise vakaona munhu asingaona achitamba bhora because ivo vakatoona ndichitamba nawo saka vaitoti ndinaro achitodedzera kuti pasa kunoku ndotopasa akaona ndichitomhanya anaro otondipasira ndototi iwe ningi pasa otondipasira ndotoreceiva bhora ndotorova bara ndotogowesa saka even nanhasi bhora kana ndichinzwa bhora ndinge ndichitoziva kuti kana chinzi munhu apasa ari apa probably raenda apa kana chinzi acrossa zvinoreva kuti aita sei kana chinzi akurova kona zvinoreva kuti ari kurova kona sei kana chinzi go kick ndoziva kuti go kick inorova sei because ndakakura ndichizviita. Inini pache zvangu ndiri kushamisika nekuti tingati here mune mamwe masenses ari strong anodarika emunhu anozviti ndinoona nekuda kuti inini ndikavhara maziso angu kana kuti ndifunge kuti direction yandiri kufanira kunge ndichienda ndinoenda sei kokuzoti bhora kokuzoti ndiri pabhasikoro sekutaura kwamaita kuti kunyange mukada kuti muzvitsanangure pane zvino zvekutongoti ukuru hwaMwari huri kuoneka ipapo ko shamwari idzi maiziva sei kuti uyu ndinhingi uyu maizoziva munhu ataura here kana kuti I think tiri papo ngendibva ndataura ndichidai so tinoda kuti kana pakati pevanhu vasingaoni ivo vanhu vacho vakatosiyana siyanawo just like kusiyana kwakaitawo vanhu vanoona just like kusiyana kwakaitawo vanhu vakaremara nezvakadaro daro saka inini ndinokwanisa kunzwa munhu whether nevoice ndokwanisa kunzwa munhu nesaint yake ndokwanisa kunzwa munhu kana kutoziva mama vangu ndaivaziva chero nehembe dzavainge vakapfeka saka ndaigona kuenda pane munhu ndototi mapfekere chihembe yamama wangu ivo vasina kumbotaura munhu wacho anenge asina kutaura asi ndabata hembe yamai vangu uye ndanzwa saint kuti haisi yamai vangu iri pamunhu uyu saka zvese izvozvo asi handidi kuti titi munhu wese asingaone anozvigona because sekusiyana kwakangoitawo vanhu vanoona ndokusiyana kwakaita vanhu vasingaone saka mumwe asingaone anogona kungojaira hake mavoice ega maybe saint iye haishandise mumwewo anogona kujaira zvesaint maybe zvemavoice zvinogona kumutinetsei saka takasiyana-siyana mukukura kwedu nemukugadzirwa kwedu kwatikaitwa naMwari asi kuti tigeneralize toti vanhu vese vasingaoni vanonzwa saint vanokwanisa kunzwa voice vanokwanisa kudai zvinoita kuti tizoti pakasangana nemumwe munhu ane mwana wake unonzwa mwana akutorohwa kuti koiwo kana sei usinganzwe saint yangu samai wako sei usingagoni kuziva kuti hembe ndeyangu inini amai wako kana advocate Isaac vaikwanisa kunzwa hembe yamai vavo saka vanosiyana-siyana vanhu mukukura kwavo asi inini izvozvo ndo zvandaikwanisa kunzwa. Makura muri kutamba nevamwe venyu kuchikoro makaenda kupi makaenda mune makore mangani? So ndichikura pa 4 years papapo ndine imwe hanzvadzi yangu wandainyanya futi kutamba naye saka iye akaendeswa kucrash kwaakaendeswa ini ndikachemerawo kuti ndoda kuendawo futi kucrash saka ndakabva ndatorwa bva ndamboendeswa kucrash yatakaenda yanga iri crash yeimwe church toti yainzi Presbyterian saka ndakatanga kuenda kucrash ikoko asi ndichienda kucrash ikoko nekuti uku ndakakuenda nenhau yekuti hanzvadzi yangu wandaimbotamba naye anga akuenda kuchikoro saka aibva afara odzoka kuti ndadaisawo kuchikoro ndikati neno ndoda kuenda kuchikoro saka ndakabva ndaendeswa kuchikoro ikoko asi ndiri ikoko ndofunga hakuna kunditira zvakanaka vanhu vari ikoko vanga vasinganzwisise kuti vangashanda neni sei saka ndangoenda zvimanzi zvishoma-shoma ndakabva ndaramba vandatosiya crash saka ndichisiya crash iyoyo ndo pavakazonzwa I think through inonzi the school psychological services vabva vanzwa nezve kuti munhu asingaone anokwanisa kuenda kupi ndo pandakatanga kuendeswa kuSt Giles saka ndichitanga kuenda kuchikoro ndakaenda kuSt Giles ndaenda kuSt Giles ndo kwandakaita preschool ndikaita grade 1 kusvika grade 7. Yes. Iye zvinezvi tiri kuti advocate Isaac. Yes. Advocate toziva kuti nyaya yevanhu vari mune zvemutemo. Indeed. Inikname here kuti ndiritori basa ramunoita? Nyaya yekunzi advocate yakatanga nditori form 3. Ndiri form 3 ndakaenda form 1 kunonzi kuMurewa High so ndakaita grade 1 to 7 paSt Giles. St Giles iri kuAvondale. Form 1 vandaenda kwaMurewa Mission inonzi Murewa High School saka ndiri kuMurewa High School ndo kwandakaita form 1 to 4
bva ndapfuurira mberi form 5 and 6 saka zvekunzi advocate I think ndanga ndiri munhu uyo aifarira zvedebate though ndansiri mudebate club but pakangonzi ngatidebate apa ndo kwandainzwa mwoyo wangu uchinzwa manyukunyuku saka kune vamwe vadzidzisi vaingoti uyu ndiadvocate kuzvidzamara ndazvitambirawo kuti sure I think ndiri advocate saka kubva kumaform 3 ikoku ndanga ndakutonzi nevamwe advocate saka ndichipedza A level ndakabva ndanojoina law school kuUniversity of Zimbabwe kuUniversity of Zimbabwe kundo kwandakazopedza zvidzidzo zvelaw zvakaita kuti pari zvino ndikwanise kunge ndichipractice as a lawyer kwandiri kunonzi kuLegal Aid Directorate. Asi maybe ndisati ndakanganwa another achievement that I also had pa A level ndindakaita best district student wekumurewa kurewa kuti murewa district yese ndanga ndine 15 points but fortunately vazhinji gore iroro havana kuita ma 15 points so ndakanzwa kuti mudistrict medu manga mune vanhu 2 saka inini being one of them maybe advantage yakabva yapindawo yekuti he has got 15 points and he is also blind saka eventually I was crowned the best district student kwaMurewa. How did you feel? Ndakanzwa kufara singaite I think on top of that ndanga ndiri national highest ku divinity studies kureva kuti zvidzidzo zvemubhaibheri izvi ndini ndakange ndakakunda nyika yose zvakaita kuti ndiwe nemufaro chaizvo and I think ndo zvimwe nekuti kulaw school kunowanzodiwa 15 points saka inini ndakange ndakazviti kana ndikasaita 15 it means kuti handifaniri kuenda kulaw school saka zvakabva zvandipa mukana wekuti ndiende kulaw school not on the basis of any affirmative action but on the basis of qualification. Pamakaenda ku St. Giles grade 1 creche kusvika masvika grade 7 maidzidza sei uye kumurewa hai kwamataura kuti makaenda chikoro here chine bandauko chinokwanisa kudzidzisa vana vanenge vari visually impaired? All right. So ku St. Giles it's a special school kurati chikoro chakatogadzirirwa kunzi chidzidzwe nevana vane urema saka kune vana vane urema wakasiyana siyana vari blind variko vane physical challenges kureva kuti vaya vanofamba nemawheelchair nemaclutches nemacalipers variko vari defo vasingagone kunzwa kana kutaura futi variko zvekare saka ku St. Giles munenge muri vana vane madisability akasiyana siyana makasangana asi mukusangana ikoko vari munodzidza zvichienderana neurema wenyu kureva kuti vasingaone vane maklasi avo vakadai vane maklasi avo saka ikoko ndo kwatakange ndichidzidza ini ndichisvika ku St. Giles taidzidziswa braille ndo kwandakadzidzira braille kunyora nebraille braille e-writing iya inoshandiswa nevanhu vasingaone yekuti vanenge vachibora bora bepa rinobuda rine zvinenge zvimapundu izvozvo zvinenge zvirepresenta maletters manumbers and everything else that can be written saka ndo yandakakura ndichinyora nayo ndiri ku St. Giles kubva grade 1 kusvika grade 7 saka ndo yataishandisa ndichizoenda kwaMurewa takapfuurira mberi kudzidza nebraille asi kwaMurewa manje hakudzidze vanhu vakaremara kana kuti vane urema vega tinenge takudzidza takasangana kureva kuti ndiri muklasi iya ine vanhu 45 kana kuti ine vanhu 40 tiri muklasi imomo Murewa inozonge ine inonzi resource center saka resource center inzvimbo yekuti kana uchinge wanyora pepa rako kana bhuku rako nebraille ukaenda naro kuresource center rinonotranscribwa kureva kuti rakuiswa mupen kana kuti muprint kana raiswa muprint teacher venhoroondo vehistory vanozomaka zviya zvanyorwa neprint havachamaka zvebraille ukanyora shona teacher veshona vanomaka zviya zvanyorwa neshona neprint havachamaka zvebraille kunenge kungone munhu mumwe chete anenge ane responsibility anogona kuverenga braille uye anoiverenga nemaziso uye achigonawo kunyora saka anobva avaverenga braille iya obva aitranscribe into print kana into print yobva yachinomakwa nateacher yaprint ndo the same system inoshandiswa neZimsek saka Zimsek inokupa pepa rebraille unokwanisa kuansa nebraille asi kana zvaenda kuZimsek matranscribers vaya vanogona kuverenga braille vanohaiwawo semahairwa anongoitwa maticha anomaka matranscribers over transcriber braille into print vanomaka ndo mateachers agara anongomakira munhu wese saka vanozongomaka zveprint zvinenge zvanyorwa nematranscribers. Most of information yamuri kundipa imwe ndototanga kutoinzwa iye zvino izvi this information inozivikanwa here nevanhu
imimi makazvise izvozvo kuti kune chikoro chakadai chozodai makazviziva sei? Ndikazenge munoziva ndiri gwetaka vanhu vanoti mukoma vakubika zvakanyanya. Asi kuziva kwekutanga kuti kune St Giles, I think vabereki vangu vachibatsirwa maybe nemadoctors vakanzwa nezvekunonzi ku-school psychological services. Saka ku-school psychological services i-department regovernment rinoongororwa vana vanenge vane urema. Saka ikoko kana munhu achinge aenda vanoudzwa kunzi neurema une mwana wako uyu unokwanisa kuita kuti aenrole pachikoro chakati nechakati nechakati. Pada vanokupa 2 3 iwe wozosarudza chaunenge wafunga kuti ndo chaunokwanisa kana kuti ndo chiri pedyo nemwana wako. I think that system ichiriko. Saka mukutanga kuenda kuchikoro kuSt Giles ndo system yakabatsira mubereki wangu ainditsvagira nzvimbo ipapapo. Asi tazokura even ku-school psychological service kuya unokwanisa kudzokera after grade 7 vanokuudza futi zvikoro zviripo for form 1. Asiwo nekuitwa kwemasports nezvimwe kusangana nevanhu kazhinji teta kutozivawo tega kuti kune Braille ndekwamurehwa, kune Braille kuWardlaff, kune Braille kuKapota, kune Braille kuSt Michael's, zvekuti uri grade 7 unenge wakuziva kuti ukanotsvaka kwakati nekwakati nekwakati Braille iriko. Asi mazuva ano hurumende yakukurudzira kuti even kusina Braille vana vakukurudzirwa kuti vange vachienda kunodzidza any other school yavanenge vachingoda, nekuti kwakunzi inclusive education yakufana kuita kuti ikwanise kuaccommodata munhu akaremara neasina kuremara kuti vange vachidzidza vari pamwe chete, zvikwanisiro zvichiiswa kuti munhu akaremara akwanise kudzidza sezvekuita asina kuremara. Kuteerera kwatiri kuita izvinezvi tiri kuona nyaya yeushingi yehukundi. Asi hapana hushingi nehukundi hunenge hungori chechetere. Tell us the challenges that you faced as you were growing up. Zosvika masvika pa 15 points up. Yeah, indeed. Saka ma-challenges edu anga akawanda ende nanhasi achiri akawanda. Kukundiswawo zvedu nenyasha dzaMwari sekuti kukunda hakusi kwedu asi ndokwatinopiwa nababa. Ini ndichikura, like I told you, first challenge probably yange iriyo yekuti tablind. Nekuti kana munhu achinge ablind upenyu hwake nehwevamwe hwatosiyana. Pane zvimwe zvinhu zvaanenge akuda zvaanga asingafaniri kunge achida kana anga asiri blind. Ende unenge munoziva nyika yedu inoi kunyanyanyanya kuAfrica kune iya inonzi stigma yekuti pato nestigma. Even mukukura imomo ndati ndaitamba nevamwe sure ndaitamba nevamwe, asi hapashaikuwo 2 3 kunyange vabereki vainge vasingade kuti ndinge ndichitamba nevana vavo, because vamwe vanenge vachifunga kuti urema unotapuriranwa. Saka mwana wangu akatamba naye pada achatapurirwa urema. Pane imwe nyaya yakatomboitika yekuti ndine imwe shamwari yangu yandaishangwanidzana nayo zvakanyanya kuhigh school chaiko, kusvika pavisit pekuti pakazongoya mai vake I think vakabva vamuti ko unotamba nemunhu akadai kuti zviite sei. Saka iyewo anenge akaedzawo kwatsanangurira but paakauya achindiudza kuti ndo haana kutogona kunditsanangurira ndo matauro azvaitwa, asi ini ndakazvinzwisisa uye ndinozviziva. Saka ushamwari hwangu neshamwari yangu iyoyo hwakabva watogurika ipapapo. Saka mamwe machallenges atinoisangana nawo akafanana nestigma, uye kazhinjiwo urema neurombo zvinoterana zvakangofanana nebhurugwa nebhandi. Haafambi munhu asina bhandi pajini kazhinji. Saka unoona kuti vanhu vakaremara kazhinji vanenge vane futi urombo mudzimba dzavo, vashoma vekuti vanenge vakaremara asi kudzimba dzavo kwakanaka. Saka iro dambudziko rekushaya mari kwemubereki wangu, sezvo ndambotaura paya ndikati pane nguva yavaitombotengeswa matemba, hove nezvimwe zvakadaro. Ini ndakatanga kuziva nezveCocoam kare ndiri mudiki nekuti mama vangu vaenda kuCocoam kunohodha ikoko. Ndakatanga kuziva kuti kwaBhora kunowanika nyama kare ndiri mudiki nekuti mama vangu vaenda kwaBhora, vaenda kuDarindale kunotsvaga fish. Saka vaizofamba vachitengesa vachidi zvese izvozvo zvaitonzi tiriritirwe, uye vaizonyanya kuitira inini nekuti ndiri dambudziko hombe ravainyanya kusangana naro. Saka dambudziko iro rekushayikwa kwemari rimwe dambudziko randakakura ndichiona, uye semunhu anga arenherera zvaibva zvatowedzera impact. Ndichikura ndichienda kuSt Giles panyaya yekunyora handingati panga pane dambudziko rakanyanya sekuti muri ikoko munenge muri vana vasingaone vega. Saka munongodya zvamunenge muchipiwa nevadzidzisi wenyu. Asi ndazoenda kwaMurehwa ndakazoona kuti no kuSt Giles kuya
madzidziro ataita haasiriwo madzidziro chaiwo akakwanirana anofanira kuti mwana ange achiita, sekuti mabhuku anenge akawanda nezvakadaro asi mabhuku mukuwanda kwawo anenge asimo mubraille. Saka ndairelaya on vapfana vechidiki vamwe vaiuya kubva tiri maform 1 kunyanya tiri maform 4 form 5 form 6 tenge chidedza maform 1 achitiverengera mabhuku, because mabhuku ebraille kazhinji hakuna. Saka tairelaya on vamwe vaitiverengera. Kunewo pamwe pekuti unotoona kuti kana mudzidzisi chaiye anogona kunge ane ka stigmatization kaanako kekuti haasi kuda kunyasowadzana newe nokuda kwekuti probably une urema. Tine mumwe mudzidzisi wandaiziya akatombotaura kuti ko uya noenderei kuresource kune vanhu vakaremara kuchamufoirisa mudzidzisi ari pachikoro apa. Saka zvitowanikwa futi kuvadzidzisi zvimwe mamwe emachallenges ataisangana nawo kuti mhando yevadzidzisi vakadaro vanenge vachiita kuti upenyu hwedu pachikoro hunge hwakaoma, nekuti hunotishayisa shamwari ivo chaivo havanenge vasingade kuti dzidzisa zvakanaka kunyange zvidzidzo zvavanenge vachidzidzisa. Saka zvimwe zvezvinhu zvandaisangana nazvo futi mukukura kunyanya tichinokura kuenda kunana murehwa ikokuko. Asi tichizosvika pakuenda kuuniversity, ndoda kuti technology mukuuya kwayo yakanga ichitibatsira, nekuti kune masoftwares ariko ekuti ndokwanisa kushandisa computer ndiri ndega, ndokwanisa kushandisa phone ndiri ndega. Saka zvanga zvakuita kuti mamwe mabhuku akaconvertwa into masoftware masoft books tinge takwanisa kuzviverengera tiri tega. Asi ndakanyanya kushandisa masoft books ndatoku university, zvekuti kubva tichikura kubva form grade 1 kusvika form 6 tainyanya kurelaya on vanhu uye braille. Mai nanambuya ndikuti mai asi imi mambotaura nyaya yekuti ndandinana mai vakawanda. Sure. When you pass the form 4 maienda maita form 6 there you go maakudzidzira kuita gweta. How was it like? Was it something that zvekuti vanhu vaiti zvinhu zvataitarisira, kana kuti it was like an achievement kuti imi muri kuti uya asingaona uya ari kuita lawyer? So mubvunzo une mhinduro mbiri. Yekutanga ndeyekuti pandakaenda kuchikoro kuSt Giles, vaiuya kumaconsultation ekuSt Giles ikokoko vaiwanza kuudzwa nevadzidzisi kuti mwana wenyu uyu ari so bright, mwana wenyu uyu ari so sharp, mwana wenyu anenge anogona. Saka kunyanya mama vangu nevamwe anamai vangu ava vaimbouyawo futi kumaconsultation, ivavo pane belief yakaiswa mavari yekuti vaitongoti mukomana anenge anotigonei, zvekuti pane vanin'ina vangu nevamwe vanga ndinawo ndaitombovadzidzisawo ndiri kumba. Saka ndofunga munoona itrust yainenge yakutoiswa pandiri kuti haone hake asi anenge anoziva. Saka vakanga vakutoona kuti ava vasiri kuziva ava ndaikwanisa kunge nchivabatsira. Asi vanhu vazhinji vaizoshamisika kunyanyawo vemuraini nevamwe, nekuti vamwe zvakafanana nambuya vangu inini vanga vasiri so literate zvekuti vaingoti ndofunga kuchikoro kunoendwa uku, kuchikoro kunongoendwa kuti vanhu vasingaoni vawane nguva yekukura. Saka kana azongokuro akasvika pane imwe stage achangonzi chiregedza kuita sei kuuya kuchikoro, tozongotanga umuchengetawo tichigara naye pamba. Not to say kuti ivo vaisada kuti ndibudirire, asi vaifungidzirawo kuti nezvandiri hakuna kwandaikwanisa kuti ndichase ndichienda. Asi munoziva kana mbuya tenge chinzi ndo madzimai edu, ambuya vangu ivavo vaindifara ndo mumwe munhu wekuti vakafamba murodhi vaifamba vachitobvisa matombo, kuti muzukuru wangu pachauya nebhasikoro rake akasaziva kuti paiswa dombo nhasi apa anokuwara. Saka vaitofamba rodhi yese vachindibvisira matombo vachididi, ende even nanhasi vanomboti vakakanganwa vanorekana vakungobvisa matombo kunyange inini hangu kumabvuku wacho ndisisiko, but chinhu changa chatoma vari kuti no muzukuru wangu panozoda kufamba pano apa panofanira kunge pakachena. Saka mumwe munhu wandoti ndakamupiwa naMwari, nekuti ndo vainyanya kusimbisa mai vangu, ndo vaiita kuti ndikatanurwe kumusana kuti aiwa musiye aende kune vamwe anotamba nevamwe, kana achinge atamba nevamwe tikaona akuwara tozomutora. Mai vangu kuti aiwa tikamirira kuti akuware zvonzi aiwa ndenge ndiripo, iwe chienda unotengesa ndichasara ndichimutarisa. Saka ndiye mumwe wemunhu wekuti ndanga ndiri too close kuna gogo vangu amai vangu. Saka ndo makuriro ataiita iwayo. Saka vamwe vanhu vainge vasina kuzvitarisira, asi vepadhuze dhuze
vakanga vakazvitarisira kwete kuti ndichaita gweta asi vaitarisirawo kuti pamwe ndichabudirirawo ndichapasa uye maticha edu ekusent jaus aivaudza kuti no anokwanisa kuita zvaanoda mudzidzisi kana kuita zvimwe zvinhu zvatisingafungiriwo kuti iye achaita se achaita saka garai makangotarisira zvinhu zvihombe saka zvekuzozivawo kuti ndaita gweta hapana iziya asi vakazongoona zvaitika mushure mekunge ndabudirira paform 4 ndikabudirira paform 6 amai vangu vakazoshaya ndiri kuinvest saka vakangosiya kuti ndasiya mwana achiita zveugweta asi vakanga vakutoziva kuti probability nepotential yekuti havaitomboti mutongi uri jaji yo ndikati ndichaona kuti ndichaita jaji here asi I think that belief yakanga yamavari uye vakanga vakukwanisawo kuresta dzimwe nguva ndaitoti aiwa zvichiregedzai ndombomhanya ndoita kana nguva yavanga vavaya vakamborwara havanga vakutotarisirawo kwandiri ndaitomhanya ndichinovaona nekunoitawo zvandaikwanisa panguva iyoyo saka I think by the time yanga ndakuuniversity aiwa ndanga ndakura zvekuti zvinhu zvinge zvanga zvakuita zvichiita zviri nani. Growing up pane here zvekuti vanoti aiwa izvi ngaasaite izvi nekuti haaone izvi ngaasaite izvi ndotoziva kuti vana vachikura unonzi aiwa wadya iwewe bvisa plate yako suka ndiro yako tsvaira pawadyira how were you treated naambuya nanaamai saka zviripo zvizhinji zvavaiti usaite nekuti hauone zvakawandisa zvimwe zvacho zvinoincluda kubika kuti aiwa zvimwe kana wati hako kuenda bhasikoro asi kubika ubiki saka zvaizoitika ndezvekuSt. Giles kuti aidzidziswa kubika saka vaizenge vauya kuSt. Giles vonzi mukomana ari kumbobika here ari kumba kuti kubika anoda kubika si tinomurambidza vonzi anobika sei asingaoni anobika anoziva sei kuti raisi rinoiswa makapu manga nemvura zvonzi mimi chimboendai nhasi mungomuti raisi iri bika muone kuti raachakubikirai richange rakaibva here kana kuti rinenge risina nekuti maticha anenge akuziva kuti tiri kudzidziswa kubika uye kubika tiri kutogona saka zvimwe zvacho zvaibva nekuchikoro wodzgonzi aiwa izvi anokwanisa kuzviita imi musamurambidzi saka I think vakazongosvikawo papoindi yekuti vanga vakuti chese chaangoti ada kuita isiyai aite tione kuti anozviita sei kana aita zvaanenge atadza tozotangira ipapo zvekuti ndofunga chero dai ndaizomboenda ndine ballpoint ndovati ndakunyora vaiti bhuku iri unyore because vakange vakutongoti no regai aite kana aita tozoona kuti asvika papi tomubatsira kutangira ipapo saka zvimwe zvafanira kubika kuwacha aiwa izvi vakangizenge vakutondisiya ndichiita kutsvaira mumba ndainge ndichitsvaira zvekutoti vaitosiya vatoti wozoona kuti mumba matsvairwa kana musina wozotsvaira ndaitozobikirawo nevamwe ivo vaitozodzoka vachidyawo chikafu chadainge ndabika. Maenda kuchikoro magraduate unfortunately may your mother so rest in peace havana kunge varipo pagraduation asi mudzimai anga aripo gogo mudzimai anga aripo vakasvetuka here graduation vakapembera nanhasi vachiriko graduation vakapembera I think takagraduata nguva iyaya yana covid zvokuti takazonyatsoita mhemberero dzacho tiri kumba but kwakafarwa asingaite kubva kuna namama ivavo vandakasara navo ana gogo nedzimwewo shamwari nekuti unenge wane shamwariwo dzakawanda dzingava dzekumaraini nedzimwe dzatange tichisangana nadzo kuchikoro aiwa munhu wese akafara but more importantly ini wachowo ndakatofarawo because unozotarisisa woona kuti zvinhu izvi of course tingange tine ungwaru hwatinahwo asi ungwaru hwese hunogumira pana Mwari saka kunenge kusiri kuti techigona sereka asi kuti iyewo Mwari wenyasha zhinji ndiye anozokupa nepamwe paanobva akupfudza pekuti kupfura kwacho kwaigona kungodai kuchirema saka ndo zvimwe zvaunenge wakuzoona wopemberera woona kuti aiwa uku hakusi kugona kwanguku asi ndo kugona kwaMwari kuti tinge tichisvika patasvika. Pane pamwe pekuti dzimwe nguva iwe ndiwo unenge watotanga kusakura nzira panga pasina nzira imimi muchienda kulaw makambonzwawo here kana kuonawo muno muZimbabwe vari visually impaired vakanga vaita law saka vari visually impaired vakaita law variko vakawanda ndingati ndini ndakatanga ndakateerawo mumatsimba ana mukoma nanasisi wangu kune vamwe vaitonzi advocate Pearson Nyerere ndofunga vazhinji vanovaziva vakaita kwakudhara vakatozoshaya tine mamwewo malawyer even kutaura kuno tina judge vasingaone variko kuhigh court vanonzi Justice Deme ivavo vakadzidza futi kudhara vanhu ivavo saka tine vamwe vari madirectors ari mumagovernment ministries nevamwe vari mune dzimwe nzvimbo dzakasiyana siyana vasingaone vakaita law saka variko vanga vakaita law vanga vasingaone asi inini
kumba kwedu kwanga kusina lawyer nanhasi hakuna lawyer rimwe risiri inini saka kumba kwedu uku ndoreva kuti kana ndichiti kumba kwedu ndoreva kuti kuna namai vangu vese vandoti ndakakura ndina namama vakawanda hakuna munhu anga infact ndini ndakatanga kuenda kuuniversity of Zimbabwe ikoko even kudzinza rekwana baba wangu kwanga kusina futi lawyer kune mumwe muzukuru anga akamboenda kuuniversity of Zimbabwe asi ini ndanditori wechitu saka kumba kwedu kundindega ndakaita lawyer kubva nanhasi hakusati kwatoita mumwe achatera ndofunga ndada totsvagawo wekuti ndichiitisa nelawyer pane variko kana vana venyu zvichireva kuti hazvina kuzokunetsai here kuti mukwanise kuwana basa kwamuri kushanda izvezvi kana kwamakamboshanda nekuda kwekuti pane vamwe vaitozikanwa kunzi aiwa nekuda kwekuti haaoni hazvirevo kuti haakwanise kuzviita kana kuti makatombonetseka kuti muti vanhu vakutorei kuti vati takuda kushanda nemi ndofunga mubvunzo iwo ndichiunzwa mukubvunza mubvunzo mukurusa wekuti ko iyo legal profession inogamuchira zvakaita sei vanhu vasingaoni chokwadi ndechekuti legal profession haisati yasvika pakuti gamuchira kwakanaka sevanhu vasingaoni even sevanhu vakaremara tinosangana nemachallenges akawanda kulegal aid directorate kwandiri uku kuidepartment rinoita zvekubatsira anonzi maindigents kureva kuti vanhu vasinganyatsokwanise kutsvaga mari dzemalawyers ari kuprivate so uku kugovernment ministry iri under ministry of justice asi ndofunga ndine vatongi kureva majudges anonzwa kufara nekuita kwandoita basa kwekuti ndiri mukoti vanotombondirekomenda kuti votovhunza kuti uchiri kwakati ndoti ndichiriko kuti I think vanenge vachiedza kuti sei usiri kuenda private lawyers saka private lawyers nema-law firms havati gamuchiri zvakanaka ndofunga vanofungidzira kuti nenhau yana-assistance yema-assistance atinoda we are a burden o pamwe pacho vanofungidzira kuti hatikwanise kuita law zvakanaka zvekuti even ivo vandataura vaadvocate Pearson vakapindana nezvakawanda kuzosvika vachinzi advocate iri nhau iyoyo yekuti hakusati kwane mufambo wakanaka kuti tinge tichienda kuma-law firms saka ndiri pandiri kudai ndoziva kuti mutemo ndinogona zvakanyanya kupfuura vazhinji asi kuti uende ku-law firms zvinogona kuti netsei because ma-law firms anenge ane ma-law firm owners ivavawo kuti gamuchira kwawo kunogona kuti netsei kunyange zvazvo variwo vanhu the very same people vatinoita nawo makesi mumacourts matinoita tichipinda saka izvezvi ndaita makesi against maadvocates akati wandei ndaita makesi against malawyers akati wandei pamwe pacho ndichivakurira pamwe pacho vachindikurira asi mukukurirwa kana kukurira vachiona kuti shuwa mukomana uyu mutemo ari kuuziva asi kuti uende kuma-law firm zvinoti netsei kureva kuti kutonewo discrimination or stigma or I mean how we may put it irimo imomo within the legal field saka kushanda tichishanda asi zvinenge zvakatiomei now kana vakadzidza iva vatikuti vane zvavo vane ma-law firms vasina kunyatsokugamuchirai ko inini ndauya ndiri kuda lawyer pane pekuti here makambosangana neumwe wekuti audzwa kunzi iri ndogweta rako okuonera kuti vasingaone vanonondibatsira chii vava paripo sekuti munhu panonzi iri ndogweta rako iye anenge asati ataura newe saka ari kukomenta on first glance kureva kuti ari kungotarisa so oti mukomana nemaglazi uyu ndofunga nyaya yangu ndatodzingwa panapa ndofunga ndomadzingirwa ndaitaya kupiwa gweta iri kunzi rinopiwa vanhu vanenge vasiri kunyatsotambirwa panapa saka kana uchinge wapiwa iro riri ndokufa kwazvo asi kuburikidza nevamwe nekuti ndaita makesi akati wandei ndapinda mumamagistrates court I think tongoti nyika yese kwaMutare Masvingo kupi mahigh court ndaenda ese I think ndaenda izvezvi iChinhoi kusupreme court ndaenda kuconstitutional court handisati ndaenda zvangu asi kune vamwe vanhu vanouya kuzoti ndivamiririre ari mareferrals ekuti panenge pana ngana anoti mukomana anoita sei anoziva kubudikidza nezvandenge ndakaita mukati mekesi yake koita mamwe makesi ekuti pane vanhu vandoshanda nawo inini vanototi iyi kesi yakandiomei
ngatichitorai mukomana uyu atibatsire. Saka pamwe pacho kunyange munhu anga asingade kuti aitirwe neni anogona kunge achiitirwa nemumwe munhu otozoona futi ndadzoka futi through lawyer rake rakuti aiwa izvi zvinonditiremerei, saka tikaenda nemukomana uyu anogona kuti atibatsire. Saka kubudikidza neizvozvo nyika inoita ichitambanuka, inoita ichiziva zvekuti pane pamwe pekuti munhu akabuda ane doubt, mamwe maloya akaona kuti munhu aita doubt anobva atoudzwa kunzi kana muchitodhauta uyu zvafanira kuti panapa hapana mukutoda, because vazhinji tinopedzisira tazongonoshandidzana naye mukuti makesi edu anga achibudirira. Saka zvinhu zvinowanikwa izvozvozvo, asi munhu kuti angouya ungonzi gweta iri harione, mumwe anogona kuona sekunge asekwa. Ngationei love life yenyu yakamira sei? Makawana here? Kune mhuri here? Makawana sei? Makamupfimba sei? Makamusvikira sei? Mhuri iriko ndakawana. Hanzi nebhaibheri awana mukadzi awana chinhu chakanaka anowana favor kubva kuna Mwari. Saka handaimbomira kuti ndinotorawo favor yangu. Ndakawana uye ndine vana 4, vasikana 2 nevakomana 2. Mukadzi wangu uyu ndakamuwana kubudikidza nemimwe mitambo yatinoita. Pane mutambo watinoita yemasports, saka ndakasangana nayewo rimwe remakore kumasports kuHwange uku. Tikangozivanawo seshamwari. Papfuurawo chinguva chakati kureiwo ndikazenge ndakumupfimba shamwari yangu iyaiya, kudzamara achazonoita mukadzi wangu ndikazondorora. So ndo mawaniro andakaita. Aiwa kupfimba kutaura ka. Saka hakusikuona. Saka pamwe mukanzwa ndikati ndokunda munhu wese anoona kupfimba, musaramba nekuti ndopfimba nemuromo. Saka haiwa kupfimba, kutaura, kudzidzisa, haiwa izvo zvese zvinoitwa nemuromo ndofunga ndo chipo chikuru chandakapiwa naMwari chekushandisa muromo. Saka mukati pakungoda kushanda muromo, haiwa ipapo ndodana ndichidaira. Saka kupfimba, aiwa ndakapfimba, ndofunga dai anga akapfimbwa aripo aita ashuwa ndakapfimbwa zveshuwa. Kusvika ndanyatsobvuma. Saka haiwa izvozvo ndo zvakaitika ipapapo. Saka ikono tiri kugara tese tine vana vedu, tine mhuri yedu. Mudzimai wenyu muchimupfimba, vazhinji vanotarisa kuti homwe yake yakasimba here, ihandsome here, munhu akaita sei. Imimi mudzimai wenyu ariwo visually impaired here, kana kuti makasangana kumagames kwamuti makasangana iyewo ane disability ainayo here kana kuti kudini? So magames andikutaura aya ndevanhu vane madisability, asi hazvirevo kuti vanhu vese vanenge vari ikoko vanenge vane madisability, nekuti vamwe vanoendawo sema-assistants vachinoassista vanhu vane madisability. Asi mudzimai wangu anayo disability, ane albinism, so anoona, asi vamwe vanoti mualbino, asi I think the proper term ndeyekuti ane albinism. Vamwe vanoti kana tiri visually impaired tinoshandisa zvakawanda kuti ndione kuti ndabata chii. Matimimirwo yembe yamaidzi munguva maibata monzwa. Saka with your wife you can describe that she's beautiful. Munobata muchiona kuti minhu yakakura sei here, nzeve dza good one. So mukumwe kutaura muri kuti ko iwe wakaziva sei kuti mukadzi wako akanaka uye ndiye akanaka sezvaunoda? So I think mubvunzo iwo pakutanga kukupindura tinoti varungu vanoti hanzi beauty is in the eyes of the beholder, vachirevera kuti chakanakira mumwe chakashatira mumwe, kana kuti mukutsvaka chakanaka tinotsvaga zvakasiyana siyana. Saka kana takutarisa kuvarume, ndaiva neshamwari dzangu dzimwe dzandaitamba nadzo, munoziva nyaya dzatei tichongotaura womuti ivo chakumboti chakanaka chii, mudhara inini kana ndichiti chakanaka ndoreva kuti munhu akatakura. In other words anenge achireva kuti munhu anofanira kunge akati kurei, zviwanikwa zvinofanira kunge zvakawanda, ndo beauty yake yanodawo iyoyo. Mumwe womubvunza kuti kweyo chii, oti ini ndoda anonzi mayellowbone. Yellowbone chii? Onzi munhu uya anenge akati tsvukei zvakanyanya. Mumwe womubvunza kuti ndoda inonzi black beauty. Ndikuda bhiza. Black beauty zviwanikwa zvamuri kurevere kuti aiwa structure. Exactly, ma structures. Ne structure. Saka I think definition yekunaka inozonosiyana zvichienderana nekuti chaunoti iwe chakanaka chii. Unotarisa here ganda, kana kuti unotarisa here kuti ane heavy structure anenge achinzi mabhiza, kana kuti ini nangu mukutarisa kwangu mudzimai wangu uyu wandakazowana ndiye akanga ane zvandaitsvaga inini.
saka kuti muzoziva kuti zvandaitsvaka zvii ndichange ndazokurakidzai kuti akaita sei ipapo muchazoona kuti ndofunga uyu anenge aitsvagawo structure kana kuti uyu aida vaivai mamodels vakati wondei vaivai vekuti akada umutakura anomhanya kusvika achingoenda asi ndinongoti zvandaitsvaga ndakazviwana ipapapo pamudzimai wangu. Advocate, ndichitaura nemi pafoni ndakapesa ndakungoita vekukufonirai because ndaiti zvino ndikavatumira message toita sei kuti rega nditumire voice note asi mazondudza nini kuti munotumira chero chamada kunyangwe picture munotumira munoziva sei kuti picture yandatumira yakadai so message yangu yakadai so mukukura zvinhu zvichichinjawo. I think kare vanhu vasingaone they primarily relied on braille, ndo yanga iri yega yanga iriko, asi ndofunga nekuuya kwetechnology namascientist wanenge vakagara vachifunga kuti ko munhu asingaone tingamubatsirawo sei kuti ashandise phone, ashandisewo computer, ashandisewo typewriter, kana kuti ashandisewo ballpoint. I'm sure wanenge vachitofunga toita sei kuti aishandise. Saka kune masoftwares ariko zvafane mafoni makatasa ese mafoni echimanje manje ane inonzi talkback. So talkback iyoyo inoita kuti foni ikwanise kutaura. Saka foni yangu inini through masoftwares iyoyo talkback is just one of them as akawanda. Saka vanhu vanoshandisa according to my preference avo, vamwe vanoda iyoyo talkback, vamwe vanodawo imwewo. Asi generally inyaya yekuti phone inenge yakutaura ichiverenga zvese zviri pascreen. Saka phone mukuverenga zvese zviri pascreen yakadesignwa zvekuti kunyange nefoto chaiyo inokudescribera kuti ndiri kuona vanhu vaviri, mumwe akasumudza ruoko, mumwe akasumudza chigunwe. Saka inobva yativerengera zvese. Ndosaka tichiti kana ari mafoto titumirei nekuti foni yangu inondiverengera ndiri ndega. Saka handirely on someone kuti aone kuti chii chandatumirwa, ingava iri audio ndinongoteerera, kana iri a written message inondiverengera. Iniwo ndenge ndiri accustomed to my phone zvekuti ndinokwanisa kutaipa. Saka pafoni ndinotaipa, palaptop ndinotaipa, paany other computer ndinotaipa, zvekuti pandakazoita zvidzidzo zvangu zvemasters ndakange ndichitoita ndichitaipa handaishandisa braille. So exam ndaitaipa, assignment ndaitaipa, dzimweni dzenguva manotes ndaitaipa. Saka kutaipa ndokwanisa uye kuverenga zvakataipwa ndokwanisa. Mustudio muno mutakamboita baba Trust Mutekwa vakataura zvakanyanya futi vakatombotaura pamusoro penyu kuti ndine umwe wevamwe vandakadzidzisa anovagweta kutaura kunoko. Imi makasangana papi navamutekwa uye vakakubatsirai papi? Vamutekwa vakauya kuSt Giles vari patraining yavo yezvidzidzo zvekufundisa vana vasingaoni. Saka aiva ari mudzidzisi kudhara asi anga amudzidzisa ngakuwedzera zvidzidzo achiita zvidzidzo zvakanangana nekudzidzisa vana vasingaoni. Vauya paSt Giles Vamutekwa ndinoda kuatenda because takange tine relationship yakanaka yakakura. Munhu aiva nechidokwa dokwa chekuda kuziva kuti kunyange hangu ndiri kunzwa zvidzidzo izvi asi practically vanhu vasingaoni vanombonyatsorarama sei. Saka Vamutekwa wane dzimwe nguva dzekuti vaiti iri Saturday vokumbira amai vangu kuti ndokumbira kuti mukomana auye ndiswere naye, ndichaswera ndichimudzidzisa uye ivo pavaindidzidzisawo tichiswera vaizoswerawo vachidzidza kubva kwandiri. Saka vane zvimwe zvinhu zvekuti tainge tichitotaura tichidzidzisana, ndaenda kumba kwavo kwavaigara ndichiswera navo. Ane maweekends mazhinji andaiswera navo vachindidzidzisawo, ivo vanoridza zvekarembira. Saka vaizondidzidzisawo zvekarembira munguva idzodzo dzavainge vachindidzidzisa. Asi munhu wekuti ndainge ndichiyanana naye vakange vangonditoro semwana wavo, kwete mwana wavo anodzidzisa badzi asi semwana wavo tingati wekubereka, nekuti kazhinji maweekends ndakange ndakuswera ndiri navo panguva yavaita zvidzidzo zvavo vari kuSt Giles. Mashoko amungade kutaura pamusoro pemudzimai wenyu gogo nanamai variko yezvinezvi asiwo futi kunyange naamai vakazorora yezvino? Amai I think again nditange namama vakazorora. Ava ndinoda kungoti ngavazorore murugare. Ndinofara pandorangarira nezvamai vangu, ndinofara nekuti zvizhinji kubva sezvanambotaura ndikati pandakangotanga kuenda kuuniversity ndakange ndakura uye ndakange ndati some K. Saka ndine zvimwe zvanga ndakunzwisisa
zvisinganzwisisi zvausingakwanisa kunzwisisa uri mwana mudiki. Saka ndakaona kuti vakabata basa guru. Vakabata basa guru rekuti pane pamwe panenge ndine mukadzi wangu anogona kungonditi asi ukufunga mama wako ndoti kochi zvanzi madiro avo vaita ndeyekuti I think it's difficult or impossible to replace that person. Saka vakabata zvakawanda chaizvo kuri kuda kuti ndinge ndichibudirira. Uyewo inini mukugona kwangu ndine zvandakavaitirawo uye zvandakatozovaitira kunyange vapfuura kudaro kuri kuedza kuratidza rutendo rwangu. Asi ndinoda kutenda futi even hama dzavo ana mama vangu variko nasekuru vangu vane hanzvadzi yavo variko vanhu vaivabatsira kuti ndisvike pandiri handifunga kuti vaigona kuzosvika vari vega. Hama dzavo idzodzo dzaivabatsira kunyange nepfuma, dzaivabatsira namazano. Uyewo munoziva sezvatataura kuti stigma iriko. Stigma inogona kutoitika even mumhuri kuti sisi chaiva vanotadza kutora mwana wemunin'ina wavo nekuti anenge asingaoni. Asi nini kuna mama wangu uku ndaingotenderedzwa, pano ndiri kuwadzana, pano ndiri kushitungwiza, pano ndiri kwakati, vachiti ngauye kuholiday auye kunoku nekuti vaida kuti ndijairirane navo vese. Saka ndoda kuvatenda nekuti ndo vamwe vakonzeresawo kuti ndinge ndichigona kuyanana nevanhu, ndinge ndichigona kupinda mukati menyika. Ndine vamwe mama wangu andinawo maiguru wangu ekuti kunyange nanhasi ndikangosvika navo panapa pamunozobva mune makutoziva almost half life yangu because vanodada neni ndichingosvika kuti mwana wangu akazodai akadai. Saka unobva wajairana nevanhu vakawanda ende zvinokuitirawo nyore kupinda munyika. Saka ndinoda kuvatenda futi vava kunyange nemhuri yekwana baba wangu vakange varipo vachiitawo zvavaiitawo zvavaikwanisa kuti tinge tichiita se ndichikura. Saka ndinoda kungovatenda futi nezvavakaita. Asi zvikuru ndoda kukurudzira kunyanya ana mai vane vana vakaremara, whether aone, whether afambe, whether haatauri, or whether haana pfungwa dziya dzakasvika sedzevamwe vanenge vachinzi ari intellectually challenged. Mwana chipo chinobva kuna Mwari, uye Mwari vakati hanzi ndakazviitira kuti mbiri yangu ite sei ionekwe. Saka pamwe pacho mbiri yaMwari inoonekwa kana ndichinge ndabudirira ndaadvocate ndakwanisa kukurudzirawo vamwe. Pamwe pacho mbiri yaMwari inoonekwa kubudikidza nekuti mwana uyu haana kana chinhu chaanogona, asi mbiri yaMwari inoonekwa nekuti iwe wakwanisa kumuchengeta kudzamara zuva raanozorora. Izvozvo zvega zvinodudza kuti mbiri yaMwari yaonekwa nekuti unengoita chinhu chinofungidzirwa nevanhu kuti achikwanisa kunge chichiitika. Saka ndinoda kuvakurudzira kuti rambai makashinga, kurudzirai vana venyu. Kune maadvocates akawanda akavharirwa mudzimba vakafanana neni. Vavhurirei, expose them to the world, vajairane nenyika, vakure vakwanise kuzviraramirawo vari vega. Kune vamwe vanenge vachiremerwa kunyange nepfuma. Zvinowanikwa. Inini ndakakura ndichiona pfuma ichimboremera vabereki vangu. Asi chandoziva ndechekuti where there is a way, where there is a will there is a way. Mwari mukuru anongoita kuti zvinge zvichifamba. Imi chenyu chete itai zvamunogona, mosiyira Mwari zvimwe zvacho zvamusingagone iye opedzisa. Ndo pandada kutoti naye advocate zvamungade kutaura kuna namai kuti pangwane umwe atori nemwana ane kana 4 years asiri kuona, aritofunga kuti saka tichamutsvagira ndiro yakaita sei, inorira stereki here kana kuti yeplastiki, uye varitoita scouting kuti tomuendesa kona ipi aende kunopema ikoko. Nhau yekupema yakatombotaurwawo zvayo ndichikura, ndege ndipfure nepo nekuti ndikada kutaura sezvakange zvakangonaka zvese tingazinge tichiita kunge kwanga kwakachena kwega kusina hanzi hamuna imba isina marara. Chero patsvairwa nangana mumwe akauya akatsvaira anongowana futi marara, patsvairwa futi pakauya mumwe wechitatu anowanazve marara. Saka ipapa pane kwandakakurira vaitombotaura kuti kana zvakuremera kusvika pakuti wakungochema, wadiwa wamboenda naye kuredhiyo anokumbira, wadiwa wamboenda naye. Nini ndaanda kutoziva. Saka ndaibva ndatotaura kuti mukaenda neni kuredhiyo munononyarata ikoko, munondiziva zvandinoita, ina handidi zvekukumbira, kana pasina ngatiregedzei. Saka nhau yekukumbira iyi ndoda kukurudzira vabereki nehama kuti musainda nemwana mudiki kunokumbira. Mukamudzidzisa kukumbira achange ango reliant on vanhu. Imimi itai kuti munhu ange ari empowered. Munoziva takange taempowered, kumba kwedu kutanga taempowered zvekuti ambuya vangu ndisingaone kudaro vaigona kunditi pane nzvimbo iri apa, kana uda kuita garden rako isa udiridze muriwo utengese, asi ndisingaone. Saka imimi itai kuti munhu asingaone anga ari empowered. Nezvimwe zvamunofunga kuti haagone, hakuna asingagone. Isusu ndine shamwari yangu andaitamba naye tiri grade 7, tapedza kunyora taiswera tichitengesa mafreezes.
inhau yekuti munhu ndendiri exposed ndine shamwari dzekutamba nadzo, saka shamwari iyoyo aindibatsira ndoodha mafreezita angu oodha ake totoswera zvedu tichitamba tichitengesa. Saka zvinhu zvataiita zvinoita kuti nanhasi handifunge nezvekukumbira. Ndikatogara pano ndingafunga kuti chiko chandingaita chinganwanise mari chisiri kukumbira. Saka tinokukurudzirai kuti imimi tsvagai zvamungaita kuti mwana asakumbire, imi musakumbire. Asi kukumbira ngakunge kuri kukumbira, kungava kukumbira kuhurumende kana kukumbira kune mapazi anokumbirwa kuti mwana ange ane hwaro hweupenyu hwakanaka, aende kuchikoro zvakanaka, awane chikafu chakanaka kuti akwanise kubudirira. Asiwo kana zvaomesesa handidi kuti ndibva ndati regedzai kukumbira kusvika munhu achanofa. Kana pasina zvingaitwa mungazokumbira henyu, asi chikumbiro chikuru ndechekuti mukwanise kuzviraramira pasina kushandiswa kwemwana semukumbiri, kuti iye asazojairira kuva mukumbiri muupenyu hwake. Mataura futi nyaya yekuti pamamuri kuSt Giles maidzidziswa kubika, maidzidziswa zvakawanda, zvimwe zvekuti vekumba vaitozoshamisika kuti ari kunzi adai so azvidzidzira kuchikoro, kana kuti vaizongokonai mazviita muri kuchikoro. Zvichida mungade kuemphasize kuvabereki zvakakoshera kuisa vana kuzvikoro kwekuti vanokwanisa kudzidziswa, zvichida haaita ake gweta kana mudzidzisi, asi anozokwanisa kuzviraramira paari kuti haangafe nenzara nekuti ashaya mubikira. Nhau yamataura inhau yakakosha. Ndofunga kana pakaita munhu anenge ada kuroora musikana asingaoni, nhau inenge ichitaurwa nehama dzake ndeyekuti saka achakubikira, saka achakuwachira, saka achaaina sei hembe dzako. Vanenge vachiedza kuti usaroora munhu asingaoni, asi mukutsvaga nekuti vamwe kungotaura directly zvinongavanetsa. Saka vanotaka kutsvaga zvinhu zvavanofunga kuti izvi munhu asingaoni haakwanisi, zvigoshandiswa senzira kana senzero yekuti kureva kuti munhu iyeye haaroreki, kana kuti pamwe haarorwi, kana kuti pamwe haaroraneke naye. Zvinhu zvakakosha kuti vange vachisiya vaendese vana kuzvikoro kwavanodzidziswa kubika, uye kupfuura kuzvikoro kana kumudzidzisa iwe pachako semubereki uri kumba. Saka unokwanisa kufunga kuti ndingaita sei kuti asadire bhodhoro remafuta mupoto, ndingaita sei kuti aziye kuti rice ifi pandiri pano ndoziva kuti kana uchibika kapu yerice 1 cup inoenderana nemakapu 2 emvura. Zvinhu zvekuti mwana ukatomuudza watomudzidzisa step 1 yekubika. Rice rinoda makapu 2 emvura, 1 cup yerice, 4 makapu emvura, 8 cups dzerice, 4 makapu emvura, 2 cups dzerice, kana kuri kunzi ukubika rakawanda. Saka izvozvo zvinhu zvinodzidzisika kunyange munhu ari kumba, kuti kana uchibika rice unoboilisa mvura here, unodira salt here, unoisa mafuta mumvura here, kana kuti kune rinonzi fried rice unotanga wapisa mafuta here, unoridira sei rice rako uye unorifraya sei. Zvinhu zvekuti muri mega pamwe pada mwana anodzidza kuchikoro sekuti kwane inclusive education mazuva. Saka pamwe achienda kuchikoro chekuti zvekudzidzisa kubika vanhu vasingaone zvinogona kuvanetsa, asi iwe uri kumba chimbotanga nekumudzidzisa kubika tea ingori mvura yakaboila nemasamba aiswa mukaka. Zvinhu zvekuti ukatanga kumudzidzisa handifunga kuti ungamudzidzise kashanu asati agona kubika tea. Saka zvinoda kuti zvimwe zvacho dzidzisai vana vari kumba kuitira kuti vazokwanisa kuzviraramira, angava ari mukomana kana kuti angava ari musikana. Kana atori musikana munhu wekuti anoda kutozobikira murume wake, saka anofanira kunge achigona. Kana ari mukomana pada achada kuzvibikira paachagara ari ega, saka anofanira kuti azvigone, nekuti imi hamuzive zvinoita Mwari. Ini pandakazokura amai vangu vakazenge vatofa ndiri kuuniversity, pada dai vari vega vandaigara navo kureva kuti ndaizosara ndichigara ndega, vakasiya ndisingagone kubika handaizogona kuzvibikira. Kuzvikoro kwatinoenda kunana Murehwa uku kuuniversity of Zimbabwe nemamwe mauniversity tinenge tichizviwachira tiri tega, tinozviainira tiri tega. Saka mwana anofanira kuti agone kuwacha, anofanira kuti agone kuaina, anofanira kuti agone kushambidza nzvimbo yake yaari, anofanira kuti agone kuzvigezesa, anofanira kuti agone kumechanisa hembe dzake, kuziva kuti kana ndikapfeka sutu idema inoenderana nesheti chena, nekuziva kuti sheti chena yakanakirei, kuitira kuti kana achizvipfekedza anozvipfekedza ega asina rubatsiro kubva kune mumwe munhu rwaanenge achida. Tichipendera chirongwa chino tinokwanisa here kutotaura mashoko anogara akataurwa ekunzi disability doesn't mean inability. Unokwanisa kunge uine zvimwe zvekuti vanoti hazvina kuringana, uya haone, uya haanyatsofamba, uya haadai, asi hazvireve kuti hana chaanokwanisa kuita. Ndinotenda chaizvo. Mukupendera disability does not mean inability. Hanzi mwana wese anozvarwa akapfumbata, ende kupfumbata kwati takaita zvipo zvatinge takapfumbatiswa.
uye Mwari ndiMwari anoona zvanhasi, anonzi ndiMwari wanhasi, wanezuro namangwana, kureva kuti future yedu anenge atoiziya tisati tararama mairi. Saka iye Mwari haandipfumbatise bhasikoro achiziva kuti handikwanisa kurichova. Mwana asingaoni ane zvaakapfumbata, mwana akaremara ane zvaakapfumbata, mwana asingataure ane zvaakapfumbata, uye Mwari anoziva kuti zvaakamupfumbatisa izvi achazvishandisa sei kurarama mazuva ake aanenge achikura. Saka mumwe nemumwe ane chake chakatsvagirwa naMwari wake chaanogona chinoita kuti iye akwanise kufadza iye Mwari wacho uye iye ararame mazuva ake aanenge achirarama panyika. Saka indeed disability haireve inability. Munhu wese ane zvaanogona, uye zvaanogona izvi chaanoda isapoti. Sapoti kubva kune vavakidzani, kubva kune hama, kune shamwari, kubva kune government, kubva kune chakamukomberedza chese chinoita kuti akwanise kuita zvaanenge ada kuti aite. Nekuti kana akashaya support, kushaya support kwakafanana nemurume asina mukadzi, haakwanisi kuita mwana, haakwanisi kuita rudo. Saka munhu wese anoda support, asi vanhu vane urema vanodawo support inoenderana neurema hwavanawo kuti vakwanise kuita zvavanenge vachifanira kunge vachiita. Pasina support hapana zvavanokwanisa kuita, asi vakakwanisa kusapotwa vanokwanisa kubudirira kutopfuura munzvimbo dzamunofunga kuti ndo dzavanogumira. Hanzi varungu vanoti the sky is not even the limit. Aiwa advocate, toda kutendai. Tadzidza zvakawanda. Kunyanya vaemphasize kuti nekuda kwekuti tinenge tichiti munhu ane urema uhu hatifanire kumulimita, hatifanire kubva tamuvharira mugaba kuti haangakwanisi kuita ichi. Disability does not mean inability. Tinoziva kuti mimiwo kwamuri ikoko mune nyaya dzamakararama, nyaya dzamuri kurarama, uye tichitoziva kuti munhu achitofamba ari apa inyaya. Uyai tikurukure panhamba dziri kutibatei, panhamba dziri kubuda pachifiti-fiti, tinzwewo kuti imimi nyaya yenyu inomboti kudiko. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Ngatisanganei zvakare muzvirongwa zvakasiyana-siyana zvatinokunzirai pano paDestiny TV. Uye musakanganwe kuita subscribe, like and share nyaya dzatinokunzirai pano paDestiny TV. Uyewo mubaya button iro re-notification kuti pese pauya nyaya paDestiny TV munofamba siviswa.